nyaya yepolitical instability munyika yeZimbabwe yakonzeresa kuti vanhu vamobilize for change. Notoona kuti vanhu vechange radio vabva vauya noda kuchiitiko chakaitika paweekend apaonekwa kuti aiwa mayouth activists aiwa ACCC panga achiita private meeting pamba paJameson Timber vanosvika vachikumbiwa vese nepolisi vonorohwa zviri brutal zvaita kuti vanhu vabva vati aiwa idi Mnangagwa must go, we now want change. Saka mina mashoko abuda togwa nevanhu pana pachange radio noti bo subscribe like utina on the bell icon. Munoziva change radio is a broadcasting cooperation yatekeshera munyika yeZimbabwe. Unoita mashoko kuti it's time at Zimbabwe Rise campaign, no to GNU, no to 2030, no to third term, no to Sabc Zim chairmanship, no to illegitimacy, no to corruption, no to dynasty, no to police brutality, no to unjust taxes. Zimbabwe Arise campaign. They are advocating for a campaign. Vari kuti toda kuita campaign patinge tichi mobilize kustopa idi Mnangagwa kuti ari kuwana uchairmanship hwake, tiimisa 2030 ne30 term ambitions, tiimisa police brutality kuti awa mapurisa anorova vanhu. Zvese zviri kuitwa neZANU-PF vari kuti aiwa ZANU-PF ngaichienda zvayo, taneta nayo tavapo. Initiative iri kuya panapa nechange radio vachiti aiwa zvakuitika nyika yeZimbabwe isitavo nazvo, takumbodawo zvimwe zvinyowani. Saka timbotudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro painitiative yavo nemashoko awo. Pinai comment section yedu dze mafunguro enyu, musano subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.